And ungoti, I think on a monomone can make a good at Changam. Nekuti dai kuri kunzi vanhu vakati changamu nekudedzerwa kwazviri kuita vachidedzera tori nevapfanhu vanotodedzera kuti uyai muinveste nebitcoin but vanhu varamba vakangoleza vakangostika asi vanhu vanotanga kuchema US harisi kuwanika US radai US radai pazviri kungotaurwa zvinhu zvemabitcoins investment yebitcoin vanhu varimo vari kunzwisisa zvebitcoin vanokuudza kuti kubva patanga Bitcoin hapana munhu atanyura ende ragara rane makore riripo now the cryptocurrency chero kwabvunza kumusoro kumahofisi chako kwakuru chako even ana minister chao finance vanokuudza kuti cryptocurrency especially Bitcoin ndo the way to go saka ndiroti vanhu uyai mudzidziswe pachena nemufana wangu akadzidzisa inini akatondipinde mubitcoin akatondiinvest nebitcoin mfana chipo chekudzidzisa kulecture anacho ende azvizvi zvekuti unenge uchiita kumanikidzwa this is not zvenetwork marketing zvekudii nekudii this is all about your investment invest in cryptocurrency zvinhu zvako zvese zvokufambira zvokuitira po bitcoin is the way to go and vanhu pamune muchiudzwa nemuchioma musoro saka amen namba ndidzo dzindakupai for night or any night todzidziswa about bitcoin modzidziswa mo invest mari yochengete kwete zvinhu zvamuri kuita kuti tsaka tsaka